vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti ndakaurayisawo amai vangu, uye zvekare ndine box iro randiinaro, coffin iro randakagadzirisa, but hakusi kunze coffin iroro rakakura. Dzimwe nguva ndinototi kana ndichifamba ndinenge ndiinaro mumotikari mangu. Chava kungondirwadza ndechekuti ininiwo ndakaudzwa kuti handikwanise uye handitotendedzwi kuti ndinge ndichizorora, andikati it is fine. Ipapo pacho pandakaenda kunoromba handina zvakawanda zvandakada kubvunza, because ndaizviudza kuti chakangokosha ndechekuti ndinge ndichiita mari. Kunyange pandakabvunzwa kuti ko kana kuri kunzi nyakukutumbura kana zvikanzi ndiye waunofanira kuti unge uchizobaya nebanga, unokwanisa here kumubaya nebanga? Ndikabva ndati kunyange izvezvi kana mukandipa banga racho kuti ndinge ndichienda kunomubaya, ini ndazvipira kuti ndinge ndichinovabaya amai vangu kuti ndikwanisewo kuzodya ndichiguta, nekuti zvinoshandeiko kuti amai murombo, vana varombo, dzinza rose ndevere varombo. Saka chandiri kungoda pano ndechekuti ndinge ndichidzinga shavi iroro rehurombo. Ndikabva ndanzi kubva zvakanaka, chitora bhuku iri usaine apa. Ndokubva ndachizotora bhuku riya ndikabva ndachizonyora nyaya yangu nedate zvekare nekusaina. Ndikabva ndanyora kuti zvose zvatainge tichazoita kwainge kusina ainge andikumbira, uye zvekare kwainge kusina uyo ainge andimanikidza. Ndainge ndichizviita nekuda kwekuti ndainge ndichinzwa kuda. So mushure mekunge tanyorerana pasi neng'anga iya life returned back to normal, amai vangu vakazoshayika. Mushure mekunge amai vafa ndipo apo pandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichivezerwa coffin. Ndakabva ndazovezerwa kakofini kaya. Kana mudhara uyo akandivezera coffin akangonditarisa, asi nekuda kwekuti ainge achida mari ndokubva andivezera coffin riya. Ndokubva ndachizoenda naro kumusha ndikanorizadza nemavhu awo andakatora paguva raamai vangu. Ndakapinda bhizi manzwa mukomanashi. Zvino ndakazoti ndatanga kuita mari ndokubva ndachizopfimba umwe musikana uyo wandainge ndagara ndichingoda, but ndainge ndisingakwanise kumupfimba because ndaitonzwa ndichitozvinyarira semunhu ainge asina mari. Ndakati ndaita zvivindi ndikataura naye, iyewo akabvuma, even though ainge atori nemunhu wake, akabvuma nekuti ndakamupa mari. Ndokubva tachizoenda tikanorara kuhotel. Ikoko ndakarara ndichingozama kukrenga mushini, but zvainge zvichiramba. Ndakanyara kani. Iye akatondibvunza kuti zvese bho here, ndo zvinongogara zvichiitika here izvi kwauri? Ndikati kwete, sandizvo zvinogara zvichiitika kwandiri. Hamene kuti chii chiri kumboitika nhasi. Takazama usiku hwose asi zvakaramba. Saka ndakabva ndachizodzokera kwavari ivo sekuru vaya vekundirombesa. Vakabva vanditi ko iwewe wai wakazoenda nemusikana uyu? Ini ndakakuudza kuti hautendedzwi kuti unge uchizorara nemunhukadzi zvekare. Ndikati nhai sekuru, kana muchiti handitendedzwi kuti ndinge ndichizorara nemunhukadzi zvekare munenge muchizama kuti kudii? Ivo vakabva vati kwandiri, aiwazve iwewe handiti une mukadzi wako here, mukadzi wekumweya uyo anopota achiuya kwauri achizorara newe, asi iwewe panyama unofanira kuti unge uchizorarama nechimhandara maoko. Saka kusvika pari nhasi mukoma, pazuva ndinofanira kutoti ndinge ndichitozvibatsira. Then uya mukadzi anozoti auya kwandiri anenge achifara kwazvo, asi zuva iro randinenge ndisina kuzvibatsira, ndisina kuita chimhandara maoko, anenge akatsamwa achinditi murume wangu hauchandidi. Kana akangogara ati murume wangu unenge wava kusandida, wava neumwe mukadzi wewe wauri kudanana naye, bhizinesi rangu mukoma rinooma zvekuti ndinosvika pakubhuroka chaiko. Asi kana ndikazongotanga kuita zvekare chimhandara maoko, ndipo apo pandinobva ndachizotanga kusimukira zvekare. Saka mukaposta nyaya yangu ndizivise iwo mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma nazvo veduwe, asi hanzi panguva yacho iyoyo zvinhu izvi pandakabvuma kuzviita zvacho izvozvo zvekuromba nemhiko dzacho, hanzi ndainge ndisina kunyatsokufungisisa. Chandaingoona imari chete, mari yandainge ndichazoita. Pakaipa rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Saka mudzimai wangu, she has given me the last warning. Ndinomuda, handizivewo kuti ndoita sei. She has tried to take me to different rehabs, but zviri kuramba. Ininiwo ndakaberekerwawo mumhuri yevanhu vane mari. Izvi zveurombo kwedu hazviko. Saka kubva ndichiri kuhigh school ndaitonwa doro zvainge zvichizivikanwa nevabereki vangu, ndokubva ndachizotangawo kuita zvekusvuta fodya nembanje. Then ndakazoti ndava kuuniversity ndainge ndava kutoita zvemadrugs, but my parents did not know kuti I was now a drug addict. Kunyangwe musi uyo wandakachata mukoma ndainge nditori high on drugs. The night before I had taken so many drugs zvekuti mangwana acho makuseni kutoti ndinge ndichizotokwanisa kutofunctiona zviri normal, I had to take more drugs on top of that. Takazoti tiri kuhoneymoon, that was when my wife discovered kuti the man that she had gotten married to was a drug addict. So after that she then understood, akava anditi, you need to stop whatever that you are doing. Chiziva kuti wava nemukadzi, very soon if God blesses us we are going to have a child. What kind of a father are you going to be wekuti unenge uri a drug addict? I cannot stick by you kana ukaramba uchita zvemadrugs. I then promised her kuti ndainge ndichazoenda kurehab, sezvo ainge ari munhu ainge asingatonzwisisi kuti rehab inoshanda sei. Ndakaenda ndega mukomanashe, ndakazoti ndaenda ndokubva ndachizotaurawo neumwe womufesi, munongoziva nenhamo iri muZimbabwe. The guy who is the owner of that rehab, ndakamupa mari. I gave him so much that it was too much tempting for him, so akabva achizondiclear, akabva anditi I was clean. And then he even gave me my tips and tricks ekuti mudzimai wangu asazombofa akazviziva kuti I am a drug addict. So after that I kept on taking drugs without my wife ever knowing kuti that was what was happening. Semunhu wekuti ndine mabusinesses akawanda, mamwe andakapiwa nevabereki vangu, then other businesses that I also run including my wife as well. Mari iripo zvekuti I can do anything without my wife ever knowing kuti this is what I am doing. So my wife then discovered kuti I am taking drugs, ndokubva tachizouya kunoku. So I think kuti kuzouya kwatakaita kunoku, then we made a big mistake because kunoku my drugs, they are easily accessible. Pandainge ndiri kuZimbabwe, it was a bit challenging, a bit hard kuti ndinge ndichiwana madrugs because I take those hard drugs vakaita sana cocaine, ndo andinofarira iwawo. Mukomanashe, I am such a heavy drug user zvekuti sometimes when I do not take cocaine I can't even function properly. Zvandava kuita now ndezvekuti ndinoti kana ndiri high paya I start driving, and ndichidriva motikari kudaro I usually drive at such high speeds such that it is easy for me to cause an accident. And kana ndikasaita saizvozvo ndinenge ndichitopanika, ndichitonzwa sekunge munhu ari kuda kubatwa nemapanic attacks. Please help me, what do I do? Mudzimai wangu iye akati, this is the final chance, you need to clean yourself, but I can't because mari iripo. Dai kwanga kuri kunzi mari hapana zvimwe kuda, ndaizviudza kuti koma drugs acho ndichamatenga nei nekuti mari handina. And all of my friends, kunyangwe varume vevakadzi avo vaanowirirana navo, they also take drugs. Saka handina kwekutizira. I feel like I am someone that is trapped in this lifestyle. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Let us try to assist him in the comment section. Kana kuri kunziwo munenge makamboitawo izvozvo zvekutora my drugs, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Zvekare tichibatsira mukoma vedu ava. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndakazviparira, murume wangu chava chizombi chaicho mushure mekunge ndamushandisirawo mushonga wemupfuwira. Zvakaitika mukomana ndezvekuti kubva murume wangu achindiroora, iye ainge akandiudza kuti ainge achida kuzoita barika. I think ipapo ndo paakangogarawo angokanganisa, because kubva zvandakangoziva kuti murume wangu shungu dzake ndedzekuti ange achizoita barika, ndakabva ndachizotanga kumushandisira mishonga. Saka ndakamushandisira mishonga yakasiyana siyana neminamato. Kubva zvatakatanga kugara tose ndokubva ndachizoudza amai vangu kuti mukwasha wenyu iye ari kuti anoda barika. Vakabva vati hakuna zvakadaro, zviri nani kuti unge uchidzoka kumba. Asi mukoma vakazoti no, iwe uchigara ikoko inini ndichaona kuti ndingazvigadzirisa sei. Ndipo apo manje pavakazoti kwandiri vainge vataura nevamwe gogo avo vavainge vachiwirirana navo. Saka gogo ava vainge vaine mushonga uyo wavainge vachida kundipa. Ndakabva ndachizotora mushonga wewe ndokubva ndachizotanga kushandisira murume wangu. But nekufamba kwenguva manje zvaizoitika ndezvekuti mushonga uya waiti kana uka expire murume wangu aibva aita mhuka, then obva atomitisa paya. But mukoma ndakazotangawo kufamba ndichingoti kana akamitisa ndobva ndaenda kun'anga, nhumbu iya yobva yabva kusvika pari nhasi. Now inini ndine 44, murume wanguwo iye ane 45 years. Saka pavakadzi vose avo vandinoziva vaakamitisa vose vakaita miscarriages and ndini ndakazvikonzeresa. Zvino zvakazoitika mukomana ndezvekuti murume wangu ndakazonyanyisa kumubikira mishonga yakasiyana siyana, zvekuti iko zvinozvo mukoma murume wangu anotongoita sekunge chizombi chaicho. Kungotiwo Mwari vakazongotikomborerawo tikabva tachizovhurawo kabusiness kedu. Dai kwanga kuri kunzi tainge tisinawo kabusiness kedu, murume wangu iye kana kutoshanda haatokwanisi kutoshanda. Pandinenge ndiri ndo zvinondibhohwa, ndipo paanenge ari. Apawo ndinenge ndichidawo kuti ndinge ndichimboenda kunosasanawo nezvikomba zvangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi kiki sezvandakaudzwa neex husband yangu kuti mazvokuda mavanga enyora. Mukomana ndakaendawo kun'anga. Ndakati ndaenda kun'anga paya ndipo apo pandakabva ndachizopiwa mushonga welaki. Nguva yacho iyoyo mukomanashe zvakaitikawo ndezvekudai so. Kubasa kwedu uko murungu ainge ava kunetsa achiti iye ainge achida kuti tinge tichita mapemiti. Apo mapemiti acho mukoma kuti ungaiwana akutomborina. Saka mukuzongofambawo mudzin'anga uye zvekare nevekumasowe vachindibatsira, ndipo apo pandakabva ndachizopiwa mushonga welaki. So mushonga uyu welaki ndo wakazokonzeresa kuti marriage yangu inge ichizoparara, because painge patori neumwe murume uyu aiuya obva atanga kunetsana nemurume wangu. Each and every night taiti kana tava kuda kunorara taingoona gonzo iri waishaya kuziva kuti rinenge rambopinda nepai. Saka aibva auya akapfeka zvitsvuku obva atanga kurwidzana nemurume wangu apo tinenge takarara. Saka iniwo ndairota aiuya kwandiri akapfeka zvewhite achindiudza kuti anondida. Ndaiti kana ndichimurota kudaro ndipo apo paizoti panomwe munhu mani ari kuti iye anokuda, obva atora banga obva aita sekunge ari kuenda kunotsvaka murume iye uyo waanenge anzwa achiti anondida. Ndaiti paya kana ndava kumudaidza mushure mekunge ati ndamuwana uya uone zvandamuita, ndobva ndatopepuka. Ndichingonopepuka chete ndaitoona murume wangu akazvidzipa. Saka murume wangu akazotaurawo nehama dzake
then ndokuzotoparara kwakazoitawo marriage yangu, because vakazofambawo vakaudzwa kuti inini ndinokwanisa kumuurayisa nekuti ndainge ndatova mukadzi, ivo vainge voti mukadzi wengozi. Saka mukoma ndizvowo zvakaitika izvozvo. Nanhasi uno ndinogara ndichitaura naye ex uyu, ndinoti kana ndikamuudza kuti zvinhu zvangu zvakandiomera, anongoti mazvokuda mavanga enyora, ndakakuudza paya kuti vimba naJehovha Mwari wako, but ukasarudza kuenda kun'anga ukanopiwa kamushonga. Zvino n'anga yacho iripi? And I am regretting a lot. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndisiviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi mazvokuda mavanga enyora. Rekezai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti ndakararawo nefriend yemurume wangu serevenge. Now ndava kutya kuti one day vakazonetsana futi, because vakabva mukunetsana. Saka ipapo pavakanetsana ndakashaya kuziva kuti ndotora side reupi, kuti ndinge ndichisaidhira murume wangu. Ndakatya kuti zvimwe kuda uya nekuboyekana nazvo anokwanisa kuzoudza murume wangu kuti takarara tose apa. At the same time kuti ndige ndichimushoropodza zvekare ndinotya. So handizivi kuti ndoita sei. Sisi vangu vanozviziva, vakanditi chibvai ikoko mainini, uyai nemurume wenyu kunoku. Saka plani yangu ndiyoyo yekuti kana zvikaita sisi vakandiwanira basa, murume ndichamumanikidza kuti tinge tichibva muno muJoburg tobva taenda kunogara sisi nemurume wavo, kana iri sefoni yake mukoma. Then kana ndadaro ndobva ndatongorasa foni yake kana kungoisiya mukombe, ndongoita sekunge ndaikanganwa mukombe. Then I would try kumubloka friend yake kuFacebook kwake. Ameno kuti zvinoitawo here. I'm trying to save my marriage here. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Asi hanzi ndiri kuzamawo kuti ndinge ndichisavor marriage yangu.